The state has opposed a bail for PhD minister Walter Magaya vanzi vambogara mukati kusvikira nyaya yavo yatanga kupinda mudariro. Vane 4 counts dzevanhu vakaita come through nedzimwe macounts aya angakamirirwa kuti mawitnesses asvike. Kuri kunzi vakaregwa vachibuda on bail vanogona kunokanganisana namavictims ari panze apo. So vachimo mukati as we speak. Paburitswa a news bulletin neNational Prosecuting Authority of Zimbabwe vati ivo Walter Magaya case update. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kotata kanganwa kumhoresana tichingomanyisana nekuda kutaura nyaya idzi. Leader and founder of PhD Ministries Walter Magaya was arraigned before the Harare Magistrates Court, facing 4 counts dzekubata chibharo. The charges span incidents alleged to have occurred between 2016 and 2023, involving 4 different complainants who were either congregants or employees linked to the accused person's institution. Count 1, Muna 2020. A 24-year-old ministerial worker alleges she was invited to a hotel room under the pretext of a Bible study, locked inside Dokuvagangaurwa mukati. Count 2, 2023. 22-year-old woman claims she was instructed to stay at Yada Hotel for prayers to stop spiritual manifestations, during which akabatwa chibharo allegedly in the presidential suite. Count 3. A 32-year-old woman alleges the accused person offered her employment in a housing project, drove her to a Borodale house, dokunombata chibharo vasvika ikoko. Count 4. Date not specified. A 21-year-old shop attendant alleges she was invited to a hotel as a reward for selling the accused person's books, where she was allegedly locked in a room. Dokubva vafoswa ndokurarwa navo imomo. The state opposed bail, citing the seriousness of the charges, risk of abscondment due to potential lengthy sentencing, and concerns over witness interference. The accused person is scheduled to appear to Magistrate Court beginning Monday, 16th of February, with proceedings set to run continuously until Thursday, 19th February 2026. On Wednesday, the 20th of January 2026, the accused person's lawyers filed a High Court bail application, with the bail hearing scheduled for Thursday, the 29th Muzuvaranasi. So varikuti ivo since pachaita a lengthy sentencing period mukomana anogona kungoti aiwa ndabuda nebasa ndaenda kwakati absconda court zvinova zvinhu zvisina kunaka. Uye last time one of the victims vakaitwa rich nesecurity forces dzemurume uyu zvisina kuzomira zvakanaka. Vakatopiwa stern warning kuti please do not interact with the victims. So vanenge vanga vachiedza kuita vhara muromo kuti nyaya iyi isaenderere mberi. Asi hapana musi usingasviki. Chero vana Gumbura chaivo vakambotanga vachidaro, chero madzibaba Ishmaeri chaivo vakapinda wani. Pamen of God ngatidzidzei kufambira chinhu chimwe. Kana tati isusu tiri vaparidzi, we are bearers of light. Kota zodire iko kudya vana vesangano vanofanira kuonekwa samapepa ebasa. Munoona kana ukashanda mubhenki, mari yaya unofanira kutoiona semapepa ebasa. The moment you see it as money, then you are tempted kuti umbotora imwe ukande muhomwe. Saka vana vesangano vaonei semapepa ebasa, handiti ndokubasa. This is your flock. Atikatodaro zvobva zvaita wesezve tinoti isusuzve uyu mukuru weflock unosimbobata kadzimwe hwai uchidla. Ndofunga ndopavasiri kunzwisisa kuti flock in terms of what. Ngatiregei kubata hwai tichidya naye akomana kuzvaita seiko. So netizens vane mixed feelings. Musakangamwe kuti imomo keyboard warriors pane vana vesangano vePhD vari kuti isusu papa we stand with you. Pane mapapa lights aripo apa imikani 2.0 Pro Max ukuwo kwakambobuda kuti kuJoyful Praise uku kuna madzibaba zvevari kudya vana vesangano handitika. Ende ikoko kuri kutonzi kana ukatoimba mukwaya, kana usina kuchekwa, usina kubata basa nemukuru, kana kwakutravelewa kuenda kunana Europe kana kuSouth Africa kunoimba, kana kuti paita collab nemaartist makuru, haugone kupuwa maiki kuswedera mberi. Ende mudzimai wamufundisi vari kuoverseer group iri vatambura chaizvo, asi there is nothing she can do about it. Kungochema vachienderera mberi zvakadaro. Imikani kuvapindwa neiko
madzibaba vesangano vari kuita chiitiko chinosemesa kudai. Back to Magaya. There appears to be consistent pattern across these cases, suggesting behavior indicative of a serial mubati wechibharo. Kuda kudla bota ravana rine dovi rina majarini rine jemu zvose kwakubata kubva kuma 21 year old. Vese vanofanira kuuya kuzokushandira. Iwe usabhoso bva decide kuti aiwa regai ndirare nevana ava chiko mudzimai ari kuwani kumba. Ko zvimwe zvimoms zvemuchechi zvinenge zviri willing zviripo wani. Ko why kuda vechidiki vachiri kutemwa zvinobda ropa. Pamwe pakadai sondo paunozonzi wavatiswa napapa, next thing wakunzi papa vakutsvakira murume wokuchata naye. What is that? I was checking the ages of women claiming to be victims. It doesn't make sense. Why did they accept the invitations? They are arresting Walter Magaya for another issue, politically related, not nonsense yamuri kutaura iye. Ndeumwewo ari kuanalyze nyaya iye ende vanhu vazhinji vari kuti aiwa iwewe uri papalite tiri kutokuziva rega kudaro. Iwe unoti paakatora zvitsamba zviye achiti ndiri kuenda nenhamo dzevanhu kuIsrael pamwe nekugadzira kwaaita aguma yake iya vazhinji vakafa achivaisira mapiritsi. Hakuzi kuuraya vanhu here ikoko? Koma anointing oil and water nevanhu veEpworth vaaishandisa kuita madrama ake achiita kunge anoporesa zvinoda mubvunzo here? Vamwewo vakati trial iyi must be fast and the sentence must be long. Apa akabuda apa, then we know the judiciary is totally collapsed. Hayas, 4 counts. This is hilarious. All of a sudden, boom, our father doctor is accused again. Even a grade 7 dropout can see that something is being cooked here. Miss Why, please, in my father's voice. Munhu anosvotwa so agokuvenga kuti sei iwewe. But we still stand united for our father, Dr. Magaya. We're rising to another level. PhD ministers backwards never, forward ever. Whatever is happening here and now are the works of the devil, and the devil will not prosper. This will all come to pass. Tumaororo cases twenyu and witnesses twechinera utu tunosekesa kubva 2016 twaisaziva kuti twakarepewa here. Shungu dzekunyudza PhD munadzo, but sorry yenyu, PhD ministries is here to stay. It's not going anywhere. Tomira takazembera payadha vamagaya vacho zvavanotopisa nhai nyika yese. Takatongomirira kuti tinyatsoita headline, tichaenda kukoti tigondofara vachinyatsobuda D vachifamba walking the streets kuti baba vedu vari innocent. It's a pity as Zimbabweans that we support vanhu vanobata vamwe chibharo. Hapana kana ari kumbonzwira tsitsi vakadzi vakambonyikidzwa kwete. Tinofarira kurwadziswa kuvanhukadzi. Why tichidaro? Magaya's legal representatives were misleading him. This man could have fled this country. The allegations he is facing are very serious. It's only that lawyers vari kumbomilka zvavo mari until last minute vobva vamusiya zvakadaro. Asi nyaya yedu iri pakuti whether PhD iri kumira naye kana kuti chii, isiri kuti vakabatwa chibharo ngavawane justice. Pamwe pacho unodanwa mufundisi kwanzi atisangane kwakati kuhotel. Hotel yeyadha ingori hotel. It's not like tiri kuenda out kuSheraton somewhere kuri paside. Mamiriro amuri kuita nemufundisi mivanhu veyadha kana mufundisi vakakudana kuroom kuzoita munamato spiritual deliverance iwe une madhimoni ako, handiti unototi ndo mukana wekuti ndinoita one on one na man of God. Hapana chaunombofungira ka, because kwauri vanenge vari baba wosvika kuya munhu wototanga kuda kukupinda mumabhurugwa. Aiwa ka, tiri kuti isusu mavictims aya they should get justice zvakanaka. Vasambovhiringwa ngavaende vanozvimirira. When we started the story pakanga pane 16 victims. Vamwe vacho vari kutoti havasi kuda kudisturb life yavo uye havadi kuiswa papublic eye. Asi dei vanhu vese vakabatwa chibharo vachishandisa vananyasha nanahepi vasikana vaya vaimanyiswa vachitambiswa medhika. Taibva tatongoti aiwa Magaya akatogadzira rake mwana wake empire, because kudzoka chaiko hasi kudzoka. Angatounotanga yaga prison ministries inogona kutongobatsira vakawanda vari mujeri kuti vasangane naJesu Kristu. Aiwa, ticharamba tiri pano chingokupai news dzenyu dzamunofarira. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.